30 December 2024 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema updates kuti tingozivisana zvinhu zviri kuitika. So tell a friend to tell a friend kuti Kuliant is online. Azvina kutombomera mushe ende akusikudywa rinopisa. So nhasi handisi kutombotambisa nguva. Kana uchiziva kuti vanhu vaya vachavadi, tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane. Nhasi ndiri in a good mood zvangu, handisi munhu wekuti nhasi ndiri kuda zvekunyanya kutaurisa, but ndangoti ndingokuzivisai zvinhu zviri kuitika kuti president wenyu wekuZimbabwe vakuenda paleave ende leave yavo vari kuitambira muZimbabwe. Handisi kuziva kuti vari kutya kuenda kunotambira outside the country zvinoitwa mamwe mapresident outside zvevacation, kana kuti ndozviya zvekuti vanotya kuti vanogona kudzoka chigaro chatorwa since ivo vakazongopindawo zvechipawa. I'm not sure kuti chii chiri kunyanyisa kuitika ipapo, but let me show you something zviri kutaurwa panapa nemasources ese ari kubudisa nyaya iyi, so that mogara mangoziva, munoziva kuti ndoda zvinhu zvine proof. Nicky Mangwana ndiye ari kubuda ari kuti His Excellency the President Dr. E.D. Mnangagwa starts his month-long annual vacation tomorrow, 31 December 2024. He plans to spend his vacation in the country and will be available for commitments requiring his personal attention, both as state president and as chairman of the Southern African Development Community, SADC. While he is on leave, the two vice presidents, Honorable Kembo Mohad and Honorable Chiwenga, will stand in for him in order that Vice President Mohad will act from 31 December 2024 to 19th of January 2025. Thereafter, Vice President Chiwenga will act until His Excellency the President resumed duty in early February. Inyaya ndakamboitaurei handizozive zvangu, unozati saka mutozati nyika ine makutombotungamirwa navaMohad vanenge vanombochimbokotsera zvavo vari papodium vachitaura, munongoziona zvinhu zvacho zvinenge zvichiitika zvezve. But I can't. It's the same guy wekubuda paipa achitaura kuti zoni I'm not sick but I'm old. Akatozvibvuma kuti nangu ndatokura zvikutondiremera zvinhu izvi. Saka ndozvo zvichaitika. VaMohad ndo vachatanga kuenda kuti vambotungamirira maZimbabweans kutobva musi wa31 wataka kutopinda wewe. VaMohad ndo vanenge vari president wenyu muZimbabwe kusvika musi wa19 kozopindawo vaChiwenga. I think aChiwenga nemadays mangani because early pangozongonzi early February kawo ndo panopedza leave yawo. Saka pamwe vaChiwenga anoona men kuti sei VaMohad vapuwa mazuva akawanda munokwanisa kundudzawo pamwe ndezvezvo zvimanga muchifunga maybe handinyatsonzwisisa kuti chinechiitika. Ndo update iri panapa muri yeZimbabwe ndangoti ndiwe nayo. Munoziva kuti ini nayo never disappoint ende ndinogara ndiyo nema updates manyama. Musanyoovhunduka zvenyu kuti ndatanga kuuya nethis update, muchaiwana kumwe kwese vachazouyawo vachitora panapa vachikuudzai ukoko, kana kuti manewspaper pavachazoprintawo mangwana ingipa ichazonohodwa indatopedza basa ndatokuudzai. So ndegedzai ndibude zvangu ndisisa kutambisire nguva. Ndine audio ndoda kusiraiwo muchiteerera. Unoziva kuti maZimbabwean vanhu vemaopinions everyday 24/7. Mongoteererawo mondiudzawo zvamunenge muchifunga pamusoro peaudio iyoyo ichasara ichiplaya panapa. Kana uchifunga kuti unokwanisawo kutaura something, kana kuti une audio zvaunokwanisawo kutaura, ngoma ndiyo namba ndidzodzi. You say you want it, saka ndatokupai. Mangwanani akanaka. Aika tiri kungobatsirana kuedza kuti tione kuti chingatibatsire ndechipi. Takatarisana nenyika yedu nemhuri yese yeZimbabwe. Pfungwa dzangu dzandinadzo ndedzekuda izvino patiri papapa tina His Excellency President Dr. Mnangagwa ndivo president weZimbabwe vari kutotonga tese zvinosanganisirayo vana opposition parties, vana achamisa nemunhu wese neuswa ndo vari kutonga. Chokwadi chandinoziva ini kuti zvinhu zvedu zvitange kufamba zvakanaka zvinotobva pana ivo ndisababa ndo vanoti izvi ndo zvinoita zvatoda kuti zviite zvavanoda kuti isusu sevana vavo semhuri yavo tese chii chavanofunga kuti chinoita kuti nyika yedu ibudirire. Maonero angu andiri kuita ini ndeyekuti izvo dialogue vodaidza vese potangwa zvitsva
zvokuti toona kuti nyika yedu ingafamba sei, not basing on partisan thing. Pasiri kutaurwa zvebato kana rimwe chete, vakuronga ezi vana vavo veZimbabwe, vachirongira vana vavo veZimbabwe, kwete kuti tichimboti kana kuti tiri kuti ZANU-PF kana MDC kana rimwe bato zvaro ndokuti nyika yedu ifambe zvakanaka. Asi zvese izvi zvinotobva kuna baba, ndo vakagarirwa nemunhu wese. Nhasi chaiye vakangozviita so, dzimwe nyika dzinotozosurprisika kuti maona Zimbabwe yatachitofunga kuti yaita zvisiri izvo, tarisai zvazoitwa zvakanaka. Timbokopawo nedzimwe nyika, tikopawo nedzimwe nyika kuti shuwa vanhu vekuZimbabwe vakazodai. Asi zvese izvi zvinenge zvichibva pana baba, baba vaMnangagwa, ndo vanoita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Maona manje mombe hadzimbofa kana muchirima hadzibude mumuforo, kana mombe yepamberi iri mumuforo, dzinoramba dziri mumuforo, motorima kupedza mundoni zvakanaka. Saka changamire vedu His Excellency vaMnangagwa ndo vari pamberi. Mazonaka chokwadi chaizvo vakangoda kuti zvinhu zveZimbabwe zvinake nhasi, zvinotonaka. Tombosiya zvese zvokuti ninge akazoita izvi akazodi, munhu anongokanganisa. Hapana munhu asingakanganisa, munhu wese anokanganisa, mufunge. Anokanganisa pamwe nekusaziya chaiko. Imwe nguva anongokanganiso, zvinongofurira naso. Asi kukanganisa, kana zvakanganiswa zvinogadziriswa nesu vana veZimbabwe tese taunganidzwa nababa vedu, toita chinhu chedu chimwe chete, dialogue. Chero yezvino, chero tikamboita noise yakadi, tichangopedzisira tangoita dialogue iyi. Tirege kumiririra zvokungoti manguva yese tinozopiwa mwano wekune dzimwe nyika kuti itai kuZimbabwe kwanzi kwanesa munowaita kuti vaite zvinhu pamwe chete. Ko isusu kuti tingoita zvinhu pamwe chete tisina atudzo anobva kune dzimwe nyika, tinoitirei izvozvo system yakadaro so? Mazvona manje iye zvino izvi kwakatozoya pakazoita nhingi hurumende yeGNU vakatozobva kuSouth Africa uko vaTambombeki, ndo vakazoya vonzi ngavaite facilitate kuita unge isi singagoni kuti tizive kuti we can do this on our own, tisina mbotiudza. Muno muZimbabwe muna vanhu vakafunda ende vamwe vanoziva zvokuziva zvoya, asi ndiri kushaya chaizvo kuti chii chiri kunyatsonetsa chaizvo. Tine vanhu vakafunda muno, mona tine vamwe vanhu vanoziva futi, asi sei zvinhu zviri kunetsa, zviri kunetsa sei? Mozvona, kana kufunda kuriko kunoita kuti vanhu vange vachiita zvinhu zviri right, chii chiri kunetsa? Tine vanhu vakafunda, tine maprofesa muno, maprofesa chaiwo tinawo, madoctors, malawyers, zvese. Asi tiri kungoona tichingochema nemalawyers acho ari kungochema mukati mune maprofesa zvese. Saka tichikumbira kuti baba dai Mwari angopindira baba vaMnangagwa vadaidze mhuri yavo yese. Hapana munhu asingakanganise, tinokanganisa. Hapana anoti zvese ndinogona, tinokanganisa tese, togadzirisa zvinhu zvedu zvakanaka zvikadi. Zimbabwean people, they are not looking to see who is a champion in politics, kana kuti azenge akati aiwa. What they want is peace. And pasi rese ukwana vanhu vachiinda kuma-elections papa, havasi kuitira ma-elections kuti vati leader achazenge achiinda door to door achivapa mari pamadhoo. Vanozvisenzera vanhu vese mari. Vanhu kana vachichinja maleader vari kutsvaga chinhu chinonzi peace. Peace ndo iri kushaika. Mazvona, kwese hakusi kwetu muno muchete, vanhu vari kutsvaga peace. Vamboisa uku hapana peace, vaisa uku hakuna peace, inongonyonga chete. Vanhu vari kutsvaga peace, havasi kutsvaga president kana kuti chii, vari kutsvaga peace kuti ndiani angaunze peace kuti zviitike, kuti pano munyika nenyika ive nepeace. Mazvona, ndio saka ma-elections achiitwa, haitirwe chimwe chinhu nikisi, anoitirwa kuti can you have peace, ndo iri kudwa nemunhu wese kwaari. Mazvona manje,
hapana chinomboshamisa izvezvi kana iko kuna Zambia kwakabviswa ana veleti vana Kaunda kuchinzwa ana Frederick Chiruba zvikazenge zvakadi ndomva zvazonaka here nanhasi zviri kungonetsana chete mazona hazvina basa kuti ingave ruling party kana kuti opposition party maleaders ari kuchemedza vanhu vari kuda peace ndo iri kudiwa mazona manje saka toita sei kuti peace ivepo runararo ruvepo pano pasi pezuva ndo zvatinazvo vamwe izvozvo zvokuti peace inogona kutowekwa straight from the United Nations vanhu vachikurukura kuti chii chinoda kuti chiitwe ndo chatinacho vamwe kuti tibatsirane tinazvo izvi hazvimbonetsa kana hazvinetse mazona manje pati mukana ndo inoshayika mikana haiwanike zvachese asi ndinokumbirisa kuti president wedu takatarisana nezvedu zvemuno ndo vanogona kustabilize everything izvezvi muno muZimbabwe mukatoitika about 10 imwe hamusati mamboona kana vachida zvavo mazona manje hazvibatsire vana vari kuda kuti bate vari kushema baba mazona kana kuti tombenda nekuna mai toenda kuna mai vamamove vabatsire mhuri nekuti hakuna chinokunda mai kana muchida zvinhu sevana munogona kuenda nekuna mai tombokumbirawo kuna mai kuti mai vatitaurirewo kuna baba kuti baba vana vari kuchema izvi imwe nguva zvinogona kutotinakira so zvekusoronetsana zvazonzi uyazotiza akazoinde nekuku hazvina kana nebasa rese vanhu vanotiza kaka nekuti kana pachinge pane zvinonetsa vanopota vachitiza vachidaro so nekuti zvinenge zvichingotyisa saka zvoitwa sei muzona tinokumbirisa president wedu vangorerutsawo vana achamisa ava ndo vari kutonga ana achamisa saka varida kuti zviite sei handimanzwa kungodaidza uyai kuno tichitanga zvitsva zvotangwa zvitsva nyika yedu yotanga kufamba zvakanaka hapana chinombonetsa apa ndatenda